TV. Right, muri yeZimbabwe. Vanhu ava vanodherera. Ndakazviona vakatoziva kuti imimi zvamunovaita ndo pastorina. Saka vakutongoita yese. Kunkwavha baba. Kudherera. Kusaiza vanhu kusvika pa the extent ekupedzisira. Nyaya iri panapa iri easy. Ameno kana muchingewo matambirira muchazviita kuti achangarisei. But ndirikunzwa kuti parliament is reviewing a proposing that 5 O-level passes including English and mathematics became mandatory for obtaining a professional driver's license in Zimbabwe. The proposal has been referred to the Portfolio Committee on Transport and Infrastructure Development for consideration. Ndo shoko ratiri kutambira panapa. Ameno, maybe sometimes dzimwe nyaya dzacho dzinoda kuti pamwe because vamwe vanhu vanofunga kuti pamwe maybe nini ndiri kuda kungozvitaura izvi because pamwe ameno nazvo zvisiyana neni handisidondi kana totaura on behalf of vanhu vanenge vasina. Imagine unzi mwana wako iwo atadza kutora driver's license racho iroro because ari kutadza kuita 5 O levels. Chinhu chokungoti chakangofana nechitupa kachacha nomboziva here. Tiri kuzviona zviri kuitika muno muna South Africa. Murungu mwana wakasvitsa 16 years anobva atonzi tora anenge ane zvese driver's license, passport, zvese everything, vanotora zvitupa everything anenge anazvo, madocuments asina kana dhira. But that thing chiri ameno tichida kutoiswa pa the extent rekuti ameno zvitenga ameno so kuti kuomeserana. Alright, pause. Chinhu chavatanga kuona izvezvi ndechekuti ichi chiri kunzi 5 O levels yacho chimwe chinhu chekuti chiri overrated zvakadhakwa. Ukatarisa tikagara pasi kuti tinyatsowerenga kuti wangani wana wari kurarama. Unoziva kuti chivhayo 5 O levels anozoona ko uyu anonzi uyu Scott kusakopukanya anodziona nevamwe vakomana vamwe vese vamuri kuti mbinga pataona vanodziona vanozowanepi batarisa level malevels avari. You will be shocked makutonzwa kuti mchero ndakagwana what day kwatozozvibvunza ukatoshamsika. Alright, ndikutaurirai but these guys vakusvika pakudherera zvokuti vakungotaura kungoisaisa zvimutemo zvavanongonzwa kuda kungoisa. Ameno imi maybe munonga mukuwirira nazvo but inini I'm against all this nonsense. Ndini munhu ari pa number 1 pakuopoza, pakupikisa kuti anharo kuti hazvisi. Hatingaswere tichisaidira zvinhu zvakadhakwa kuti chimwe chi-MP changobvawo kumba. Imimi munombovhotera ma-MP, munombonyatsovhotera manyatsofunga here mimi. Munhu anopenda nenyaya yakadaro muparliament kuti anoisa nyaya akavhoterwa ne5 O levels dzevanhu here. Vanhu vanokuvhoti dai vakati munhu ari kuvhota anofanira kunge ane 5 O levels. Chaiona kuti vaihwin here kupinda muparliament ana Baranza ana Tsaga. Vaimupinda here muparliament macho. Zvimwe zvinhu ngatitarise tichitarisa masaidi ese. Variko vamwe vanhu vasitombori smart zvemukirasi zviri kutonetsa. But anotadza here kuti ungoti ganichitora license yangu ndiite zvinhu zvangu zvekunhu drive kana kombi zvoda 5 O levels unzi driver kombi uswere uchitirwa noise zvakone vabereka vabva kumabasa vane stress ina kungochemba uchitirwa noise nawindi unzi wakutoda neni kwese zvese zvakuda iyo tikutotaura kuti zvinofanira kutomiswa zvese all the nonsense. Muri kutowedzera kuti zvidii. Alright, mandatory what for zvichizobenefita chii? Tiudzei kama benefits azvo. Kutokanganisa ikoko kwakatonyanya because makuda kuedza kuti munhu anenge asina ningiri naakwa afanira kurarama. But vamana zvimwe zvacho nyara iwo man. Pamwe vanoziva vana veZimbabwe zvo ndoziva kuti vana veZimbabwe vane pfungwa dzehuku zvekuti hapana zvavanokuitai zvalike zvamunotemba. But zvimwe zvacho vamana zvoda kungonyarawo kungoti apa tisinoda kunyanya kujairira vanhu here. Because that is the reason ukuona kuti izvezvi zviri kutitorera nguva kuti tikwanise kuregerera vanhu vakaita sana Jonathan Muveve anakasukuwira zviri kutitorera makore kuti tikwanise kuvaregerera pane zvinhu zvavaita. That's the same thing. Iwo chabudo ipapo unofunga kuti vanhu anokuregerera ndiani uchiita zvinhu zvakadaro izvozvo. Waleti unosaitirwa nani? Fanika masapota eZanupf wese. Zvamuri kungoita zvakafanana kuti munhu asapota Zanu achatora license. Ndo zvamuri kungoita. Ndiri kutaurirai. Because ukanoita samasapota eZanupf I think vanongorera 10% chete vanonga namba 5 O levels. Saka muti majority yacho yamuri kuti munayo mapostori wese havatosvike form 1 havatoende kusecondary.
atogumira grade 6 zototonzi ndabatwa nemweya atoenda otsvaga chibadza chake unochera chisango chake pakona autodamata yo poto hapo mukuru wemazungairwa asvika ototi right mukuru wemazuva asvika ndoda kutengera Fortuna saka uchinzi wachatoitora license wakutorova zifortuna rako usina here uchaita zvekudii varume mimi zvimwe zvacho aiwa ngatingonyarawo vanhu hazvisi pane zvimwe zvinhu zvokuti muda kungoamenda zvese pfungwa dzakadaro munoi makadziwana kupiko funga munhu akakuvhotera kutopinda muparliament imomo akakuvhotera asitorina 5 levels ngatitange kuisa zvese zvokuti kuvhota 5 levels kana muchida iyoyo kuti inhingire amendai zvese wakomana ngatiamende zvese ada kuvhota 5 kunhingirira 5 ada kuvhura church 5 ndozviri simbuka zvonetsa zvabateno ladies and gentlemen ndangwa ndingokuzivisai nyaya yemutemo iri kuda kuiswa yavari kuda kushingirira vari kuda kuproposa kuti vaise mutemo iwoyo kuti zvinhu zvese unofanira kunge nemedicine and english pa5 level dzako kuti ukwanise kunge uchitora drivers license zvamuchazoitawo neinformation iyoyo mozondiudzawo time ina handisi kuziva kuti muchafunge chii kana kuti muchafela sei ndangwa yangu ndidhirivhe kuti ndinyatsokukupenengurai brain ndipinde nemwoyo menyu